Vadiwatariri nyaya tiri kudzirwa kunzungu nekunyimo tiri kutarisa varume zvese nevakadzi, asi tiri kutarisa kuti sei munhu achisvika pakumanikwa, nekuti munhu muupenyu hwake haafaniri kumanikwa. Mungave muwanano, mungave mukunamata, mungave munharaunda, munhu ngaasununguke. Kana amanikwa zvamunoona kuti anoda betsero, batsirai. Asi nyaya yasumudzwa pano ndeyekunzi mukati meupenyu hwedu tarasa kuremekedzana. Asi hatigone kuremekedza kana iwewe wega usati wazviremekedza. Wakataura nyaya yesarudzo, ndoziva kuti mazuva akapfuura tanga tiri musarudzo hombe dzenyika. Zvino kana munhu asina pfungwa dzake, taane vanhu vanongoitwa sezvitundu musere akangonzi izvi ndizvozvo, akangonzi izvi, wabva pakuzviremekedza usati waita chinhu tanga wafunga kuti ndozvandoda iri, ndiri kuzviitireiko, zvinondibatsirei. Mukazvibvunza mubvunzo wekuti zvinondibatsirei semunhu, tinoenderera mberi nekuvaka nyika, tinoenderera mberi nekuvaka zvikoro, nekuvaka wanano, nekuita zvese. Munoiona sei baba Chenjerai? Tinotenda Mai Chisamba. Kuremekedzwa hakufani kunge kuchibva kunze, kunofana kutangira pamuridzi wapo. Mukaona vanhu vese vanoshandiswa, vanhu vaya wedha matongerwo enyika, kumachechi, mumhuri, kazhinji inhau dzekuti iye munhu haatangi kuzvipa achiremerera pachake. Ndosaka muchiona kuti unoona mumwe munhu akazviremekedza zvakanaka, akazvigezera, akazvitsvindira, mukasvika panhamo vamwe varoora ndo vanonotsigiswa mugomo yemirimo dzemvura, iye vachinzi ava mainhingiti. Mukamutarisa muroora wechitatu, kumberi kwake kune vamwe, kumashure kune vamwe, akazvipa chiremerera ndobva achatambirwa nevanhu. Saka haitwisi zvese kusvika madzimai nevanhurumeka tagona kuzvigamushira kuti ini ndakakosha kusvika papi. Vematongero enyika vangada vasingakuchepesi vana Mai Chisamba, vachiti akakupai t-shirt otoziva kuti ndakunesa x nekuti wapuwa hembe, nekuti kumba kwenyu hamudyi t-shirt. Asi imi mukatanga kuzvitarira kuti t-shirt iye yakukosherai, uyo wapuwawo supa otondi kana supa iyi yatodi yandikoshera, achingodaro. Havasi kuzviremekedza vanhu. Vanhu ngatitangei kuziva kuti takasikwa nemufananidzo waMwari, takadi takakosha, tozviremekedza. Vari kunze vanotangawo kutiremekedza nenyika yakangodaro yarapwa. Mashoko makukuta ari kutaurwa tiri panyaya yekuremekedza. Isusu tichakura kwa iyoyo, munoziva izvozvi zvinotaurwa kamwe karurimi kai katingati pachirungu slang kakanga kariko. Vanhu vanongoita sezvidhori, vanhu vanoita zvinhu vasina kufunga, taivati ana chikavhizu. Vadiwatariri, ana chikavhizu vachiriko here? Takafunga kuti ndezvemakore akapfuura izvozvo. Saka kana manzwa ndichiti chikavhizu ndozvatinge tichireva izvozvo. Tandi toita sei kuna ana chikavhiza? Vakakwira murori, mweya werori ukabata, vatotangisa kupunza kumatombo, kutukana mai vavo, kutuka vabereki pavanenge vasina kana kutodenwa. Vanonzi mamutaura chi, mamuchiti ana chikavhizu toita sei nawo tati? Ana chikavhizu vanetsa shuwa munyika umu. Tikaona ana chikavhizu ava vari kwese mumararamiro atinoita. Asi tikada kutarisa nyaya yacho Mai Chisamba, tongodzokera kuya kuti dzimweni nhambo zvinokuita kuti iwo usave nechiremerera. Chiremerera Mai Chisamba chinoita kuti ukasvika pavanhu, vanhu vanokupawo ruremekedzo. Kune vamwe vanhu kuti mukaenda kune nzvimbo zvanga zvamborehwa namufundisi zviya, mukasvika munotoona mainhingi zvatakangofanana wani, zvatinongoita zvinhu zvimwe chete. Pada pamwe ndakatochena kuvadarika, asi vanopuhwa chiremerera. Inhau yekuti iwe pache zvako uri kuzvitarisawo sei. Ndingati chimwe chinhu chinofambirana nenyaya yekuzviremekedza iwo pache zvako inyaya yekuzvida iwo pache zvako, kwete kuzvida kwekutsondora vamwe, asi kuti iwewe unozvida here semunhu. Nekuti ukazvida semunhu pane zvinhu zvaunoita nezvausingadi, nekuti izvozvo zvinobva zvazitawo kuti zvifambirane nenyaya yeruremekedzo. Ndingati Mai Chisamba, dai tasvika pekuti tinogona kutsiurana, nekuti dzimweni nhambo dzingave hanzvadzi dzangu dziri kudaro, mumwe musikana ari kupfuura nepagedhi pedu, ndotoseka pwi, asi inini ndiri kukanganwa kuziva kuti ndichifambawo mangwana zvichaitika kwandiri, ndichanzwa sei? Mwana wangu achifambawo mangwana achaitirwa izvozvo, ndichanzwa sei inini? Mwana wangu achanzwa sei? Saka ngatizamei kutsiurana, kutsiudzana mumararamiro atinoita. Ndizvozvo, asi tisingakanganwi zvakare kuti nyika ine mutemo. Mutemo wakakosha mukati menyika. Kunyange gweta redu parataura rati nyaya dzese dzekumanikwa dzatiri kutaura idzi, ukashingirira unoenda kunobudirira. Saka isusu tiri kuti vanobata nyaya, batai nyaya nemazvo,
nekukasika, nekuti kana paine mutemo tinokukurudzirai kuti shandisa mutemo. Munhu akakutuka imhosva iyoyo, munhu akakufonera achikutuka imhosva iyoyo. Tiri kusangana nevanhu vakawanda baba mumabasa edu aya ekuyananisa ecounseling. Unotoona munhu achichema musodzi kuti vari kundifonera magirlfriends emurume, vanondifonera vachindituka. Munoiona sei nyaya yakadaro baba? Ndipo pane dambudziko rekuti hapana chinhu chakanyanya kushata muupenyu semunhu asina ruzivo. Munhu asina ruzivo Mai Chisamba ari nyore kuti adzvanyirirwe. Mutemo kana uchinzi taane constitution iyoyi yatinayo muZimbabwe, kuda ndingangoti gweta rinogona kutibatsira kuti harisiri iro dambudziko rekutanga ratinaro munyika yekwedu, kuti hatitozivi kuti iri kupi, pane kwainoita fanike inochengetwa. Pandaifunga kuti chinhu chingadai chitipa mari zvose zvatinawo pabhajeti yatinawo ngarigone, kana chigona kunzi every imba ngainge ine constitution nemalanguages ese anonzwisika nevanhu vemuZimbabwe, voziva kuti mutemo unoti chii kana zvadai. Handiti. Then chechipiri, mutemo unogona kuvapawo, asi isu tingave here vanhu, tingave vanhu veruzivo kuti zvimwe zvaunoona kuti zvazvina kunaka Mai Chisamba, unomirira kuzoyeuchidzwa nemutemo. Kutuka umwe wako hazvina kunaka, kuvenga umwe wako hazvina kunaka, kudi but munhu ari kutora mukana wekuti chekutanga uyu haazivi mutemo, kana kuti ari kutotukawo che haazivi mutemo, atukawo chifuti haazivi mutemo, asi zvokuziva hunonzi hunhu ubuntu. Munhu wese anozviziva. Saka chero mutemo usipo, isu tiri vanhu ngatichengetedzana, ise vanhu tokoshesana. Rega kuva munhu asingazvikoshesi. Zvandaitaura nedzimwe hanzva dzangu kuti unoita mbiri yekuti unoita wardrobe inozara nehembe dzemasori, nhasi watukwa nemurume, mangwana akutengera hembe ati sori, mangwana watukwa wati sori, uchingogamuchira wati zoita fane kunzi iwe uri kugarira kutengerwa kuti sori toti kuchena. Iwe chakakosha kusatukwa kwete kutengerwa hembe yekuti sori. Maita zvenyu mashoko makukuti ari kutaurwa nababa kuti ngatimirei pachirindo takatitwa. Vamwe vanobva vadana nehuku kadhipu freezer kanenge kachazara dziri huku dzekungonzi tine urombo nezvaitika, tine urombo nezvaitika. Isusu tiri kutarisa nyaya iyoyi yekumanikwa takaibata kwakakurisisa chaizvo, kuti iwewe kana wazviremekedza, iwewe kana waita munhu kwaye, ita zvinhu zvinofambika, ita zvinhu zvinoendeka. Vanhu vedu vakutora nyore kurwa. Munotoona vanhu madzimai kukandana zvibhakera, vana baba kukandana zvibhakera, vanhu vanenge vachitora vachiita netumafoni twavo tuyatuya. Zvinhu zvinonakidza here izvozvo? Tabva tadzika sei? Unoziva chiri kunetsa tariro muno muAfrica, handisi kuziva kuti ndo patichiri here. Muno muAfrica Zimbabwe yainzi ndiyo ine vanhu vane njere dzakapinza, ndo ine vanhu vane chikoro, ndo vanhu vane nzwisiso. Tichiri ipapo here kana kuti tadzikawo kusvika padanho rana chikavhizo? Ndikati Mai Chisamba inyaya atingati mavalues, ndandiri kuzama kutsvaga ndokwanisa zvinokosha mumararamiro atinoita. Nekuti nongamufundisi vataura shoko randinofunga kuti tikaramba tichiriremekedza nekurigara semataurirwa arinoita reubuntu, kuti I am because we are, ndiri nekuti tiri, rinotiita kuti inini ndisaitire mumwe munhu zvimwe zvinhu zvinomunyangadza, uyezve inini pandinorarama ndiraramawo zvekuti ndinotarisa kuti vanhu vandigere navo munharaunda vanofarira here zviri kuitika izvi, uyezve zvinondiita kuti ndiende panzvimbo ipi. Ndingati ni Mai Chisamba ndonga dambudziko redu tikada kuramba tichiritarisa inyaya iyoyo yekuti tine zvinhu zvakawanda zvatarasa, magariro edu, hunhu hwedu, tsika dzedu, zvinhu zvatinofanira kuti tidzokere kwazviri. Nokuti mufundisi wataura vakati hatingave nyika inongonzi mutemo. Mai Chisamba wandiitira chakati, mutemo ndamhanya. Mai Chisamba wandiitira chakati, mutemo ndamhanya. Kana nyika yacho inobudirira here Mai Chisamba? Taakupedza nguva dzese tiri kumatare. Ngatitarisei tine mutemo unotibatsira, ngatiushandisei. Nekuti dzimweni nhambo Mai Chisamba, mutemo ukashandira inini nhasi, mangwana Mai Chisamba wachaziva kuti ndakukwanisawo kuenda unoshandisa mutemo uya. Uyezve mangwana ana chikavhizu vaya vachaziva kuti izvi hazviitwi. Mashoko makukuta ari kutaurwa chaizvo iwaya. Asi tatapedza chikamu chino wadiwa tariri, nyaya yataurwa yeconstitution yebumbiro remutemo yedu iyi tinawo iripo, yakatogadzirwa kare, sekuona kwamuri kuita ichifambiswa pachivhitivhiti apa mumamitauro yakasiyana siyana, muchishona, muchindevere, muchirungu.
asi kana musingazivi kuti constitution bumbiro renyu remutemo rinoti chii, ndosaka muchingoti mumwe munhu akangoisa zvinhu pawhatsapp mese matozvibvuma, hamutozivi kuti aiwa zvamuri kubvuma izvi mutemo haubvume kana kuti unoti kudini. Ngatisangane muchikamu chekupedzisira.